Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. So ndine imwe information iyo yandiinayo yekuti ndinokwanisa kutoparadzira best friend yangu marriage yake, because I am in love with his wife. It is just that handina zvivindi zvekuti ndinge ndichimuudza mukadzi uyu, because I don't know how is she going to react. Kune avo vakasvikawo pakupfimba vakadzi vevanhu, makazvifambisawo sei? Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. To those that are going to judge me, you can judge me as much as you want, but ndozvitongoripo ende ndozvandasarudza. Ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hey, ya pakaipa. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo kana mukandiona ndichifamba, munoti this woman is blessed by God, but my blessings angu mukoma haana kana kubva kuna Mwari. Kana mukandiona ndichienda kuchechi, tinenge tichizviita vatsvene chaivo, but pandakatsika ndinopaziva. Mukoma ndine imwe gogo yangu iyo yandinowanzokupfeka panguva iyo yandinenge ndichiita mhiko pandinenge ndichienda kuchechi. Kana ndakapfeka gogo iyoyo neimwe handbag yangu yandiinayo, vanhu vose vanenge vari muchechi vanopera kuneta, including the pastor, because it is very critical kuti vanhu vanenge vari padhuze neni, marelatives angu uye zvekare nemadzishamwari, ndokusaka ndichizongonetesa munhu wose in general in church, ndichiitirawo kuti ndinge ndichizokwanisa kuzadzikisa mhiko dzangu, nekuti ipapo kana ndikangogara ndawirirana nemunhu anenge achinamata panguva yacho iyoyo, zvinhu zvangu zvinobva zvatodhakwa, which means panenge pava kutodiwa ropa. Hama dzangu, upenyu hwekungogara uchingodeura ropa hausi upenyu hunombonakidza zvachose. Asi izvi ndakangozviitawo simply because ndainge ndichidawo kuti ndinge ndichizopfuma, ndikasarudza kuti zviri nani ndezvipi, ndikabva ndaona kuti zvainge zviri nani ndezvekuti ndinge ndichichekeresa firstborn yangu, my daughter that I had when I was only 17 years. Zvinhu zvekuti zvinondirwadza mukoma, but tingakuita sei upenyu hwacho uhwu kana usina maconnections, usingaiti zvecorruption uye zvekare usina kuromba? Mari yacho unoiwana kupi? Hapana akambopfuma nekushanda. Ndakatoendawo kuuniversity tikadzidza chaizvo. I am an engineer by profession, uye zvekare kuzotouya kwandakaita kuno kuSouth Africa, it was because ndakaona kuti kana ndikaseta up my own company muno muSouth Africa, then it will be easy, even though company yangu isingambowane mari yakawanda, but ndinenge ndichingoita sekunge munhu ari kuita mari that engineering company of mine. Mari dzangu mukoma dzinotobva muhurombwa. Ndinotombosvika pakubroka mubusiness zvekuti ndinenge ndichitongotora mari iyoyo inongokaruka yanyuka pasi pembedha ichirutswa nenyoka yangu, ndobva ndazoiinvesta mubusiness. That is why I am able to buy as much as equipment that I can, uye zvekare nekuemploya ma-South African uye nema-white people who are the administrators in my company. But havatozvizivi kuti most of the times zvinhu zvinenge zvakatooma, mishini inenge yakapaka, pasina kana basa ratinenge tichimboita, but ndichikwanisa kuvabhadhara. Mari yacho ndinenge ndichiiwana kupi? Mari iyi inongonyuka zvayo pasi pembedha. Mukoma nashi, nyaya yangu yakareba chaizvo. Mukoma nashi, inini I am a single mom, and ndakabva ndazviudza kuti there was no one who was going to come to my rescue. God was not going to come. Only I was going to be able to rescue myself. Izvo zvekuti ramba wakatarisa kumuchinjikwa. Imi makambonyatsokurohwa nenhamo here? Unotarisa muchinjikwa wacho ukaridza tsama, zvinhu zvakaita kukuomera, usina kana plan yekuti ungaita sei. Mukoma nashi, ndakasvika pakuchinjaniswa nevarume vakawanda, uchiti nhasi une uyu 30 days of the month
uchingotiwo uyu akupawo ka $5 uyu $1 ka $2. ndo upenyu hwandainge ndichirarama, kuri kungobatanidza upenyu. Zvinhu zvainge zvakaoma, hama dzangu, handidi kukunyeperai. ndokubva ndachizosanganawo neuyo akazova mununuri wangu, kunyange mukati isatanism yekumba kwenyu here. Kana munhu auya kwauri akakununura, ndo zvakangokosha. That is what I believe. ndo zvakangokosha chete izvozvo zvekuzonzi what ini handitomborina kana basa nazvo zvese izvozvo. Chandinongokoshesa ndechekuti mununuri wangu akandibvisa munhamo. Dai kwanga kuri kunzi maybe for an example ndanga ndauya pano ndichirumbidza Mwari, izvezvi zvanditi mungadai maburuka muchibva kumateresi muchiti Mwari akanaka, but chamusingadi kunzwa ndechemunhu anouya pano achitaura chokwadi, achikuudzai kuti inini ndine simbawo randakapiwa, simba rinondibetsera muurombwa hwangu. Hakuna asina kuromba. Inini I believe kuti kunyange ukanamata zvakangofanana nekuti wakaromba ka, handiti uri kuyuza mapowers mamwe ekuti vamwe vanhu vanenge vasina. Saka ndokuromba kwacho. Vanhu vanonamata, imi ndimi mutori nemhiko dzinorwadza. Just imagine kuti unokwanisa kungoudzwa kana namufundisi wako kuti uri kufanira kuti unge uchienda pafasting period, munhu kumba kwake achidya achiguta, obva akuti iwewe chikuvara nenzara, tsanya chete, ramba uchitsanya, zvimwe kuda mutsanyiswa. Iwo akati kuuya ma10 to 21 days, apa iye anenge achirova shwama zvake nemhuri yake, muchingonzi tiri kutsanya, kupikowo panenge pasimborina kana kutsanya kwavanenge vachimboita. Handiti tinofara nawo ava vatungamiriri venyu, tinotosangana munzvimbo dzemafaro uko kwatinenge tiri isu vane mari. We know their lifestyle that they will never reveal to you. So my point is, musazopopota mucomment section because you know nothing about me, and what I want to tell you is that umwe neumwe akaromba. It is just that takangoromberawo nzira dzakasiyana. Vamwe munokuzhurwa nenzara muchiti muri kunamata musina chamunoburitsa. Isu vamwe tinoraramawo nezvinhu zvedu zvemumweya zvatinotaura nazvo. Kana zvikati panodiwa ropa, aiwa chinouya kwauri direct chokuudza kuti pari kudiwa ropa, obva waona kuti unozvikwanisa here kana kuti hauzvikwanise. Iniwo ndakachekeresa mukoma, handidi kana kukunyeperai. I know kuti I might sound as if ndiri munhu ari arrogant, but nditori munhu atori bho. Kana mukatogara neni pasika tinokwanisa kutowirirana tikatosvitsana kure. It is just that mukuzonobata kwandakaita mishonga handingodi chete kujairirwa, uye zvekare I do not tolerate those that think they know me, vava kuda kundipa mamwe maadvices ekuti haana kana zvaanombondiyamura muupenyu hwangu. Where were you when I was facing my challenges? Naimi vana holier than thou, maivepiko panguva yacho iyoyo? Mukomana shikana mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. No comment. Let us try to speak with him in the comment section. Pakaipa rekedzei tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Todawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. So mukoma nashi, ndine umwewo musikana uyo wandiri kufambidzana naye, but dambudziko riripo nderekuti I'm not sure kuti iye nezvangu anoda here kana kuti hatombodi, nekuti nguva zhinji unongoti kana hwava usiku ndikada kuzama kuti ndike ndichitaura naye anenge achidropa macalls angu. Of course anogara nevabereki vake, that one I know, and anenge atori kumba, but zvinongondinetsa ndezvekuti why is it asingazodi kutaura neni? Muri yeZimbabwe ndibetsereiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section why achidropa macalls kana hwava usiku. Maybe
she will be respecting the parents. Munozvionawo sei Vedare? Let us try to speak with him in the comment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndinorangarira gore rimwe iro mwana wehanzvadzi yangu paakachata. Muchato uyu wakasvika pakupera, kunotorwa mafotos kuita sei, ndainge ndichingodeketerera chete. Chezuva iroro handina kana kumbogara ndakawana zororo. Kuroya zvako, especially kana usina kuzvarwa uchinzi iwewe uchazova muroyi, wobva wazongotangawo kungoita zvokufamba uchitsvakawo mishonga uchida kungokuvadzisa vasina mhosva. Apa ndainge ndichirweiko nemwana wehanzvadzi yangu. It was because amai vake pavakatizira hanzvadzi yangu ndo vakazoita kuti ndinge ndichidzingwa basa, because mazuva acho iwawo ndainge ndichishandawo semusikana webasa. Yangu hanzvadzi ainge ari kuku papurazi patainge tichishanda. Zvino akazoti amitisa, then vachizouya pakabva pachizonzi painge pasisina space yangu, because iye ndiye ainge ava kuzoshanda mumba achishandira murungu. Ndakarwadziwa mai vangu, ndakati ndichinosvika kumusha vakachema kuungudza chaiko. Vakati shuwa kamuroyi aka kakangosvika nekudzingisa mwana wangu basa. Takamuedza kuti tige tichimudonedza ipapo paainge achiri nepamuviri, but tikazvikoniwa. Zvino mukomanashi ndazoti yarukei, ndakabva ndachizotanga kuwiriranawo nevamwe gogo vaiziva kushandisa mishonga yakasiyana siyana. Vakabva vandipa mishonga yavakandipa. Zvinhu zvangu zvikatotanga kutoendeka, kutowanawo murume atori bho ane mari after ndamushandisira mishonga. Ndakazoti mwana wehanzvadzi nguva yakwana yekuti ange achiroorwa. Ndakazama kuti ndige ndichidestroya marriage yake, but zvakaramba mufunge zvenyu mukomanashi. After that ndipo pandakabva ndachizoti pano sezvo ndatadza ndava kutomugadzira so that iye nemurume wake vange vachizonetsana kweupenyu hwavo hwose. Ndikabva ndanzi nen'anga yangu kuti zvinge zvichizoita uchatopinda bhizi chete zuva raachazochata. Kubva zvaakangosvika paya vachinomira kumberi kwevanhu, mukomanashi inini ndainge ndiri bhizi ndichingodeketerera chete, ndichingodeketerera ndichingoti hamuna pisi. Mumba mako mune minzwa, pamubhedha pako ndawaridza gumbeze rakazara nemunzwa. Uchashaya pisi kusvika muchato wapera. Mukomanashi ndo mhiko idzodzo dzandakaitira mwana wehanzvadzi yangu. Do I regret? Dzimwe nguva, asi kwete nguva dzose. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vatete avo. Zvamune utsinye naye vatete, mugoti kupinda bhizi zvenyu muchingodeketerera. Zvakangoma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vatete ava mucomment section. But strange things indeed they do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii mukomanashi chitupavigai, nyika yakatakura kurema. Ndauyawo nenyaya yangu iri kunditambudza. Ndibvunzireiwo kune Vedare. Ndiri kutsvakawo mukoto unotengeserwa gold nemanigeria. Ndakambozama kubvunza kwavari, but vakandichaja mari yekuwanda zvekuti handina kwandinokwanisa kuiwana. Ndiri kutokangawo waya zvangu. Saka ndafunga kuitawo business rinoitwa nemanigeria rekutenga nekutengesa gold. Please, kana paine anozivawo kwavanotengesera ngaakupei imimi address yacho mozondipa. Ndinotenda kune vachabatsira. Ndatambura mari yekumakitchen haisi kukwana mukoma, zvakapresa. Ndava more than 2 years ndichitsvaka mukoto iwowo. Ndiri kushaya. Rimwe zuva ndakatomboenda kuCape Town kunoita door to door kutsvaka, asi ndakashayiwa. Please hama ndibatsireiwo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva I think kuna vahanzvadzi vedu. Pakaipa kufamba door to door. Vahanzvadzi mainge muchitsvaka goridhe here? What was going on? Hanzi ndiri kutsvakawo mukoto wekutenga goridhe ndichitengesa.
pakaipa. Let us try to assist in the comment section. Hey, zvakaoma. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndinodya nyama yevanhu pagore rega rega kumaini semhiko yekuromba, asi mukomanashi nyaya iyi ndinofanira kuidyira mumakomba, saka ndinotofanira kutoti tike ndichitomeka shuwa kuti kumamaini kwangu kunototsakatika mushandi as in kungoitika kana kamaina accident. Munhu anokwanisa kutongoya kubasa akadhakwa obva atofira pamaini pangu mukoma. Izvi zvinofanira kutoti zvinge zvichitoitika, then kana afa iniwo ndine mhiko dzandinozoita kwava kunotora nyama yake. Mukoma, it is not an easy thing to do. Kana ndaenda ndikanotora nyama yake mushure mekunge mufi uyu avigwa, ndinoibika ndiriko ikoko kumakomba ndobva ndaidya. Handitori zvangu yakawanda mukomanashi, asi kwandiri kuenda kutaura chokwadi hakuna. Ndinofamba nemotikari yakanaka, but I don't have any peace at all. If I tell you my full story, most of the people here, they can even cry even though they do not know me. Hama dzadiwa, kune avo vanozviti vari kutambura, zviri nani kutambudzika asi uchiziva kuti murume uya anonzi Jesu achiri kukuda. Hakuna chinhu chinorwadza sekuziva kuti wafuratira musiki wako nekuda kwemhiko dzaunenge wakaita. Inowo mhiko dzandakaita hadzinditendedzi kuti ndinge ndichidzokera kumurume uyu wacho iye anonzi akatifira tose, nekuti ndakatuka ndikamhura mweya mutsvene. Ndiyo confession yangu yandiinayo. Handikwanisi hangu kutaura zvakawanda, asi ndo upenyu hwandakasarudza. Ndaitiwo ndagona, ndodawo kuti mhuri yangu inge ichidya ichiguta, asi handina kuziva kuti kuenda kwandakazoita kuGhana kwainge kwava kutotengesa mweya wangu. I sold my soul when I was in Ghana. Vakatora mweya wangu vakanoukanda mugungwa, vakauyisa mubhodhoro, vakati kana tikaukanda mugungwa ndokuti ungochikwanisa kusvika kuna Satani. Post for me, mukoma. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Hey, pasi rakatakura kurema. Hanzi zviri nani kuva murombo asi uine peace mumwoyo mako than kufamba nemotikari dzakanaka usina peace. Tell me what you think in the comment section.